ndakabva kure nemukadzi. Yes, she's 1 in a million. Ah, thank you, Prophet. Vamwe vese kana vakuuya vahande zvokupenga izvo. Madhaka. Oitoni mama zvenyu. Tange mabva kupi? Ndabva kumufakosi asi ndogara kunyanga. Kunyanga. Isu toti kunyanga. Inonzi nyanga ne? Arore maoko. Right, mama? Prophet, namwa. All right. Ruva rashe ndiwe chete. Anonzi ruva nde? Mwana wangu. Okay. Somebody say 1, 2. Imi mune vana vangani mama? Ne 2 mukomana nemusikana. 2 mukomana nemusikana. Vese vari mudzimba dzava. Vari mudzimba dzavo Ndatanga kuoneswa ini paine spirit iri kuteerana nemi. Asi ndaona ini makafirwa. Amen. Murume mupenyeri. Murume wangu akashaya. Muda kuti gore rakapera here? Akashaya October gore rapera. October gore rakapera. Now, muri kushingirira kuti zvinhu zvikuitirei zvakanaka. Amen. Saka apa ndapinda kwamuri kutaura kumufakosi uku. But ndiri kutiza nekukorobra, something like that. Amen. Ndo kwamuri kuita basa rekushanda. Nemaoko. Asi muri mumba. Pana gogo vamuri kushandira. Amen, Prophet. Makatanga kuvashandira manje. And it's like, can I do some crazy stuff here? Now, as I'm looking in the realm of the spirit now, ndiri kuoneswa ini zvinhu zvinokufambirai zvakanaka hazvo. Asi muri kuronga kuenda kumusha. Amen. Saka ndinobva ndakuitirai prayer nhasi. Amen. Kochichen. Prophet. Manjuru. Ndini prophet. Manjuru uyai. I love this prophetic. Thank you, prophet. Vangani vanda undipinde munzvimbo dzavo. Vangani vanda undisvike pavari. We demonstrate the prophetic martial arts par excellence. Now mama, takuda kuti zvinhu zvichitotanga kufamba. Amen. Imi maita zvakanaka imi. Totenda prophet. Chandawo kuprofitirai kuti ndimi madhonza ava kuno. Amen, prophet chokwadi. Saka ndakuprofitirai izvo. Totenda prophet. Uyai vamujuru. Nyasha ngadziwanzwe nezita raJesu. Thank you Lord. Amen. Garai. Uyai vamujuru. Vamujuru. Prophet. Taurai chinhu 1 chamunoda kwete 2. 1. Ndoti mabasa angu afambe zvakanaka. Atovhurika nezita raJesu. Tinotenda Prophet, tinotenda. Thank you. Mama. Yes, prophet. Kana vaita mari vachakukanganwa yavo. Ngazvisadaro prophet. Zvino zvakadaro tovapa here mari ivo vachizokurasisai kana vaibata? Vapei mari varege kuzondikanganwa prophet. That's a good answer. Ndara, Mwari achakuropafadzwa. Ndinotenda munhu waMwari. Urangariro mudzimai. Ichokwadi ndakabva kure nemukadzi. Yes, she's 1 in a million. Ah, thank you, Prophet. Vamwe vese kana vakuuya vahande zvokupenga izvo. Madhaka. I love this man. Mboni paroko. Aiwa, wakapenga. Unobhilivisa manje. Rega ndise nyasha. Thank you, my Father. Blessed be your name. In the name of Jesus, we honor your name, glorify your name. Amen. Shanaka.